And in the last You days, must understand that in the last days, scoffers will come. scoffers will come. In what announce my last days, that announce my last days. Dekunana 2024. Hallelujah. Amen. In both of Mashira Bichana, chapter 2, verse 14. Acts chapter 2, Verse number 14. verse number 14. Yeah. Kureko, ingozi kapa simpichana, kana pa verse 15. Yeah, verse, yes. Verse number 16. Yes. No, No. this is what was spoken by the prophet Joel. This is what was spoken by the prophet Joel. Chinga chaidiwa. Mweya mcheno wangu waburuga. Yes, Doba waruma wataura nindimi. yes, Vanhu vari pamutambo wepentecost. yes. Doba vanhu varuma vachikuruka muapa rumwe vataura nendima. Yes. Doba vashamisika kuti why tiri kwangu vataura malanguage ekumusha kwedu. Yes, Ivo vari vaJudha. yes, Why vari kutaura nerurimi rwokumusha kwedu ivo vari vaJudha. yes. Peter ndobva vautaurirana svika nemwaha vadhakwa newainetsva. Yeah, Peter akati no, ava vana kudhakwa. yes, But this is what was spoken by the prophet Joel, yes, chapter 2, verse 28. yes. Yes, akati Joel. Verse number 17. Yeah, In the last days, in the last days, God says, God says, I will pour out my I spirit will on pour all out people. my spirit on all people. Yes, Amen. yes, Saka my last days ari kutanga pa Pentecost. yeah. Ndo pakatangira my last days. Yes. Amen. Amen. Izvo zvitiri mui My last day. my last days. Yes. Ndo saka vaona kuti Peter akataura kuti my last days ani. Zvaitika zvakataura naJoel kuti my last days ndichadura mweya mutsvene. Unozonzwa Peter akutaura kuti in the last days. Sezvakutaura. Yes. Scoffers will come. Scoffers will come. Scoffing and following their own evil desires. Scoffing and following their own evil desires. Yes. Yes, it's what scoffing is. Verse number 4. Kuseka. Ndokurutaurwa. They will say, They will say, scoffing. It's what scoffing. where is this coming? Where is this coming? He promised. He promised. Yes. Jesus promised that he will come back. Yes. Akati ndinoenda kunogara ndogara. Yes. Kana ndapedza ndichatsoka. Yes. Ndo yakubvunzwa kuti where is this coming? He promised. Yes. Ndokuseka kwacho. Yes. Ever since our fathers died, Ever since our fathers died, everything goes on as it is everything in the goes beginning of on creation. as it has been since the creation of the world. Yes. Vanhu vari kungoroora, vanhu vari kungoroorwa, vanhu vari kungofa, Yes. vanhu vari kungozvarwa, Yes. makoma anongoramba aripo, Yes. makungo aripo, Yes. nzizi dziri kungoerera, mvura inongonaya, zuva richingobuda richinyura. Saka zvichazova rini zvaakapromisa? Our promises. Zvinhu zvongoramba zvakadaro zvanga zvakaita kubva pakusikwa. Yes. Saka zvaakati anouya rini? Ndokuseka kwavanhu. Saka hausi Mwari kuseka here. Yeah. Naye hausi Mwari kusekawo. Yes. Nekuti ukanzwa kuti kuseka kwafunga kuti vanhu vati aiwa. Ukwamene kuti kunonzi kudini. Yes. Hallelujah. Yeah. Yes. Verse number 5. Yeah. But they deliberately forget that long But ago. these people vane dambudziko. Yes. They deliberately forget that long ago, By God's word, by God's word, the heavens existed. the heavens existed. So the heavens of long ago existed by the word of God. Yes. It was the word of God that made the heavens exist. Yes. It was the word of God that made the earth of long ago to exist. Yes. Hallelujah. It was the word Of God. What is the word of God? Yes. In the beginning was the word, Yes. and that the word was with God, Yes. and that the word was God. So it was the word that made the heavens of long ago to exist. Yes. His name is the word of God. Zakazarwa chapter 19 verse 13. 13. Whose name? Jesus' name. Christ. Yes. So the word was made to exist by the word. Yes. Who is the word? It's Jesus Christ. Yes. So who made the heavens and the earth? Jesus Christ. Hallelujah. So Jesus Christ is God. Yes.
yabuda manje. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. And the earth was formed out of water. And the earth was formed out of water by the word. Yes. Out of Water. ivhu rakabva mumvura. Yes. So it was water in the beginning. Yes. Ndobva rachirwa kubva muwater kuita ivhu. Yes. Saka ukachinetseka kuti ivhu rakabva kupi manje? Rakabva mumvura. It was water. Yes. Amen. Amen. The soil came from water. Yes. It was water and it became soil. Yes. By the word. Yes. Satambe na mwalimu. Hallelujah. Yes. Yes. And the earth was formed out of water. The earth was formed out of water And by water. and by water. Yes. Yes. It was formed out of water. Yes. By water. Yes. By the word. Wait. Yes. Amen. Hallelujah. Yes. Yeah, saka zvoda kutoti Mwari vatibatsire. Handizivi kuti toparidzira vanhu kuti kudii. Amen. Asi hatina zvimwe kunze kwaizvozvi. Amen. Right. Pfuurira mberi uzozvitawo nemuapostora. Verse number 6. Verse number 6. By these waters also, By these waters also, the world the world of that time was deluged it was deluged, it was covered and destroyed. and destroyed. Izwa? Nyika yakambobuda mumvura, Yes. yaitwa nemvura, Yes. neshoko raMwari, Yeah. yakazofukidzwazve nemvura, Yes. ikaparadzwa neshoko irori. Yes. Amen. Hallelujah. Kuda kuti Mwari zvaakashandisa pakuumba ndozvaanoshandisa pakuparadza. Yeah. Amen. Amen. Yes. Verse number 7. Verse number 7. By the same word, By the same word, the present heavens. kuda kuti by the same God, Yes. by the same Jesus Christ, Yes. the present heavens And the earth. and the earth. Why at heavens? Yes. Haana kuti heaven ka? Yeah. At the present heavens. Yes. Saka how many heavens are there? 3 heavens. We have 3 heavens. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. There are 3 heavens. Unonzwa Paul achiti 14 years ago, Yeah. kune munhu ari muna Kristu nhasi akatorwa akakwira kudenga. Kudenga ripi? Rechitatu, third heaven. Yeah. Saka there is first heaven, Yes. second heaven and the third heaven. Saka Mwari paiudza Noah kuti vakaaki Yes. ine ground floor Yes. ne-first floor ne-second floor, aiti ngazofanane ne-heaven. Heaven. Yes. Amen. Amen. Mwari pakaudza Solomon kuti vaka temple ine outer court ne-inner court ne-hall of holies, aiti ngazofanane ne-heaven. So there are no 7 heavens. It's preached by others. Hallelujah. Amen. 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 Saka ukaenda kutemberi Yes. mu-outer court ndo maigara vahedheni, Yeah. vanhu vasina kururama. Yes. Mu-inner court ndo maipinda vaprofita Yes. every day. Yeah. Mu-hall of holies ndo maipinda high priest achinopira zvinhu zvake nezvevanhu. So ukakwareka yaNoa, Yes. paground floor ndo paigara mhuka dzisina kunaka. Yes. Padenga pa-first floor apo ndo paigara mhuka dzakanaka. Yes. Mu-third floor ndo maive naNoa nemhuri yake, Yes. ndo maive nevanhu. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka kuheaven zvinorevei? Yes. Zvinoreva kuti mu-first heaven ndo Yes. munogara diablos nemaangels ake. Yeah. Mu-second heaven ndo munogara maangels aMwari. Yes. Mu-third heaven ndo muparadise ndo munogara Mwari. Yes. Saka ndo makapinda Paulo akaona Ishe agere pachigaro muparadiso, So. Yes. third heaven, Yes. akaunzwa mashoko asina kutendewa muromo womunhu kuti wataure. Amen. Hallelujah. Saka nyaya yekuti ukanzwa zvanzi mweya wawo wakabva kudenga, it came from heaven. Yes, but which heaven? Amen.
zvakazarwa chapter 8 inoti chikara chinoburutsa moto kubva kudenga pamberi pevanhu. Chikara unotedzwa wakabva kupi? Kudenga. Ripi? First heaven. Amen. Hallelujah. Ndo makabatwa prayer, answer yeprayer yaDhanieri. Ukaverenga bhuku yaDhanieri akanyengetera Mwari vakapindura same day, but prayer answer yacho yakabatwa 21 days nemachinda ePersia, kusvikira Mwari vatozotuma Gabriel kuti ndaunorwa pamunamato ende answer ende kumuridzi waye. Yabatwa nemachinda. Yanga yabatwa first heaven. Ndo munoparisa Satani nevatumwa vake. Ndosaka achiita zvinhu zvinotobva kudenga. Vanhu vachikonfuzwa naye munyika umu. Mweya wacho akatoburuka kubva kudenga. Unoburuka. Hallelujah. Amen. Amen. Saka ona chiprofita chaareka. Ona chiprofita chetemberi yaSoromoni nechiprofita chetabhenekari yakaitwa murenje naMozisi zvaiparidza denga. Hallelujah. Amen. Amen. Saka Jesu Kristu anonzi auya akapinda panzvimbo tsvene. Amen. Hallelujah. Achipinda nepachidzitiro chakapfuura pakukwana. Nokuzisatiri yekusikwa kuno kutabhenekari yacho. Amen. Akapinda kudenga kumene neropa rake kamwe chete zvikapfuura. Saka wall of holies kudenga. Munopinda high priest anonzi Jesus Christ. Amen. Anopinda neropa rani rake uyo ukarevha aipinda neropa rewai muhall of holies. Amen. Hallelujah. Yes. Varume hama, Mwari ngaatibatsire nekuti mashoko aya akasanzikwa nevanhu vanoparara. Hatina chimwe chinotiponesa kunze kwemashoko aya. Verse number 7. By the same word, the present heavens and the earth are reserved for fire. They are reserved for fire. Izvo zvakamboparwa nemvura. Iya zvinei it's going to be destroyed by fire. Being kept for the day of judgment. It is being kept for the day of judgment. Saka iwe ukafunga kuti nyika ino iri kuchengeterwa kuti uvake iwe warasika zvingaiti. Hallelujah. Ukafunga nyika ino iri kuchengeterwa kuti iwe uroore utange business warasika. Yakachengeterwa moto kuparadzwa. Saka kana nyika yakachengeterwa kuparadzwa chivakako panyika tikozoona kuti zvinobuda sei. Kept for the day of judgment, and it is kept for the day of judgment and destruction of ungodly men. Very specific. Kuchaparadzwa ungodly men. Amen. So why wasting time building on this? Hallelujah. Saka mukalaka yenyu zvakanaka sere. Asi ziva kuti mukasava godly munoparara panoparara dzimba dzenyu. Mukasangova godly chete panoparara dzimba dzenyu munoparara. Nekuti dzimba nyamadai mukadziisa mukadzivaka nei dzakanzi dzinoparara. Amen. Saka iwewe kuti utoescape kuparadzwa chitova godly kuda kuchitenda chokwedi uzabhatizwa uite mwana waMwari. Kana imba yako yoparara unongosiya zvakadaro iwe waenda unoponeswa. Wotadza kuponeswa nekuda kwekamba kavakwa kumabhura. Hallelujah. Amen. Hey. Mwari ngavatibatsire. It is reserved for fire. Panochamuna. Mvura yaive nani wamboshambira ukaze wanaita hwokumirira uri moto. Hallelujah. Varume munhu anotsvapa. Verse number 8. But do not forget this one thing. Dear friends. Akutaura pamusoro penguva. Nekuti Mwari kuti nyika ine 5 million years. Saka kuguma kwacho kunotaurwa ndekupi. Ine zvinezvi nane 7 days. Do not forget this one thing.
ndopanokuratidza kuti madays ako ekurarama haana zvaanoreva iva. Yes. Kuna Mwari. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Do not forget this one thing. Yes. With the Lord, With the Lord, a day is a like day is like 1,000 years. 1,000 years. Yes. Apa una advantage? Yes. Amen. Amen. Kuti a day is like 1,000 years. Yes. But inzwa manje dambudziko rawina. And 1,000 years And 1,000 years are like a day. are like a day. Yes. Uri kupega madai kuti makore nda kuma 2028 Yes. ndenda dai. Yes. It's less than a day. Yeah. Ndazotendeuka iwe 1,000 years is like a day. Yes. Kurati kana Mwari wakuparadzara zvinhu zvakambovakwa ine 1,000 years zvinopara ine second. Yes. Amen. Amen. Haasi kuzotarisa zvakaita makore manganishwa kwazvo. Aiwa. Hallelujah. Amen. Haatarise kuti wakaita makore manganishira mapanyika pano. Aiwa. Varume ichenjerere mashoko aya. Yes. Yes. Verse number 9. Verse number 9. The Lord is not slow in keeping his promise. Inzwa. The Lord promised that he is coming back. Yes. But he is not slow in keeping his promise. Yes. Sezvakutaura kuti anonoka. Haanonoki Mwari. Yes. God is never late. Yes. As some understand And slowness. some understand slowness. Yes. Vamwe vati haanonoka. Yes. Amen. Amen. Vamwe vakambozviita ka. Hazvisi kutanga kaizvo. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vamwe vakambozviita. Yes. Mozisi achifamba nevaisraeri murenje. Yeah. Ari murevereri wevaisraeri. Yes. Ane zuva raakakwira mugomo. Yes. Ndomba aenda for good. Yeah. Haana kudzoka. Yeah. Amen. Amen. Vanhu vakambomira vachiti asi ataura ndodzoka. Yes. Ndobva kusvika vanhu vapera mwoyo Yeah. kuti kuti murume uyu mupenyu. Yeah. Chinguru chaakakwira mugomo nanhasi. Yeah. Maybe hamene zvakaitika kwaari. Tingangomirira munhu asadzoka kumana. Amen. Amen. Saka pakangopinda pfungwa yekuti tingangomirira munhu asadzoki. Ndobva vakati kuna Mozisi tiitire waMwari. Aaron. Yes. Kuna Aroni Yes. tiitire waMwari. Bamari. Vakatitungamirira kuenda. Yeah. Basi kana ari Mozisi chinguru chaakakwira mugomo asati adzoka namanje. Hatisina shuwa yekuti achadzoka here. Yes. Chitiitira waMwari tipfuure mberi. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. Basi shoko raMwari rakanaka rakataura kuti Mozisi akazodzoka. Yeah. Mhuri yapera kuumbwa yaakunamata. Yes. Ndobva akadzoka Mozisi. Mozisi akanzwa rusha panyika. Yeah. Ndobva adedza Aroni. Akati Aroni, unoiziya ndiri kuzwa idei? Aroni akati shamwari panyika paakunamatwa. Varume vari Syria. Munhu wese ari kunamata. Yeah. Mozisi akati ndinoiziya kunamata Mwari. Yeah. Amen. Noise. Hallelujah. Yeah. Aroni akati vanhu hausatambewo. Yeah. Mozisi akati handei tinoona chiri kunamatwa chacho. Yeah. Because manamatirwo aMwari haadai. Adai. Hazvisizvi. Ashis. Amen. Amen. Kusvika kwakona achinamata chinguru. Yes. Chaumbirwei nekuti Mozisi anga agarisa asina kudzoka. Yes. Anga anonoka vaseki ndobva vatanga Yes. kuti achadzoka here. Amen. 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 Saka kubva zuva rakwira Jesu kudenga kusvika nhasi vanhu vakufunga Jesu achadi Achadzoka. agarisa. Yes. Ndozvakaita kuti vanhu vatange machechi kudai. Yeah. Vatange masangano achigadzira vaMwari vavo vamwe vachitona matambuya nehanda zviri kuiti vanhu kunzi Jesu afungwa kunzi achadii Achadzoka. achadzoka. Yes. Yes. Haleluya. Amen. Achaona vanhu vari murusha sehuhu. Yeah. Rusha. Ndinoenda Mwari. Nekuti anobvunza kuti noizi ndiye kunamata Mwari here. Kunamata Mwari here mune. Anoudzwa navafundisi kuti vanhu vaSyria, Zimbabwe is a Christian country. Yeah. Unomaipa vanhu vari kunamata singaita. Kunamata singaita. Inoizi yemakitari Makitari. inoshanda pakunamata Mwari. Hai. Kuti handei munoona. Hainde munoona. Noise makeyboards. Haleluya. Amen. Ndo zvazvinoita pakuya kwaJesu. Yes. Zvakamboitika pakaenda Mozisi mugomo. Yeah. Amen. Amen. Vanhu vofanira kuti Mozisi paakadzoka akazosvikotora chimwari ichocho Yeah. chakachaitwa nemhete nemarings akanga aunganidzwa nevaIsraeri.
ndobva anyingobitsa goridhe rese ndobva aita ususu ndobva ati mwana umwe akakontribhuta ringi pachimhuri ichi ngauya anwe ringi zvinonga muiswe gold zvikaita richingopinda rinobva raoma kungofa uchitombofa ipapo ndo zvichaita vanhu jesu auya pana vanhu vafunga kuti kunamata nekuti haachadzoki saka totanga machechi amwe ndakatumwa ndakasangana naye mugomo vabva vatuma kuti enda undotanga chechi okay tangai munamati ari kuuya amen yes he is patient. Izwa chiri kuita kuti jesu aite saanonoka kudai ipatience with you, patience acho ari kudziita newe, not wanting anyone to perish. varume haasi kuda kuti muparareni. Dai jesu aida kuti muparara angadai akadzoka kare makafa kudhara imi, but everyone to come to repentance. ari kuda kuti everyone aone mukana wokutendeuka. Zvinoona uri unotendeuka kana wanzwa vhangeri, ndosaka aita kuti tiparije vhangeri kwauri nhasiwe. Ada kuti udi Tendeuke, azodzoka wadiwa watendeuka. Saka usaona jesu anonoka, ari kuita mwoyo murefu newe newe. Haleluya, amen. zvinamene kuti iwewe uri kuti mwoyo murefu wamwari kupenga. Naye kuti mwoyo murefu wari kuitira kupenga. Ako kana kuri kupenga tichaona mukuru mimi naye achauya. Amen. Amen. Yes. Verse number 10. But the day of the Lord, but the day of the Lord will come like a thief. Will come like a thief. No challenge yatina ye. Hakuna promise yekuti mangwana saka gadzirai. Hakuna. Amen. Sokuti munhu ataka kumhanya mhanya ndinoona kuna mufundisi. Mufundisi ndoda kutendeuka. Aika hande mutoni babadza nhasi. Jesu ari kuya mangwana. Hakuna izvozvo. Hakuna izvozvo. Hallelujah. Amen. It will come like a thief. Makarelaxa, makarara mafantasy beds. Wapedza akakutora wakanyura. Amen. Zora riri mukontinental pillow. Hallelujah. Amen. Wepanoti pfacha ipapa. Unomuka chacha piyoyo. Zvokuti uchiziva direction yekutora hapana. Hapana nguva. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. The heavens will disappear with a roar. The heavens will disappear with a roar. Amen. Saka nendege vaya kokutizira hapana. Kutotiza nendege neno zitundi musere hakuna. Ndo anotanga my heavens will disappear. Amen. Amen. Yes. The elements will be destroyed by fire. The elements of heaven will be destroyed by fire. And the earth and Magata science guy. Kune ma elements gari mudenga. Aya vakadzidza imi muziva. Iwayo achaparadzwa nemoto. Amen. Amen. Yes. Verse number 11. Verse number 11. Since everything will be destroyed in this way. Since everything will be destroyed in this way. What kind of people ought you to be? What kind of people ought you to be? Considering this destruction, what kind of people should you be? Paswero, unofa unge muri vanhu vakadii? Makaita zvamakaita here? Kana zviri zvapano. You ought to live holy. You ought to live holy and godly lives as you look forward to the coming of Jesus. Saka varume kana makatarisira zuva iri kuti richasvika, munofanira kunge muiri holy, muchirarama a godly life. Ari kungoti munofanira kunge makafanana naMwari, muine the image of God. Nokuti vane image yaMwari woga ndovasakaparara. Saka God is holy. So the image of God is holiness. Amen. Amen. Ndo zvakanyorwa naPeter kuti mutoita izvozvi mufanira kuwanikwa naye muri holy. Kuna kuti varume tendeuka imi nguva ichiripo nekuti hakuna anoziva musikana nguva. Amen. Kana mwanakomana womunhu azivi asi baba oga ndiJesu. Saka garai makadii magadzira. Saka utendeuka hakunzi mangwana. Amen. Handizozviona mangwana. Iwe
akakuudza kuti mangwana unenge uri kode. Yeah. Hallelujah. Yes. Sezvazvaona next week akakuudza kuti next week unenge uri kode. Kungozvikudza hako. Kuzvikudza kuya. Jacob akadaro. Hallelujah. Amen. Jacob akati kuzvikudza iko kuya. Kuti mangwana tienda kwakati tozoita zvakati kuzvikudza. Aiwa. Amen. Saka zvokuti vision 2030 middle income economy chamheno zvamunotaura language 2030. Yeah. Kuzvikudza iko kuzvikudza. Akudza kuti 2030 unenge uripo ndiani? Kutotaura 2030 ndenge ndiripo. Aiwa. Akakudza kuti unenge uripo ndiani? Yeah. Why are you so proud? Yes. God resists the proud. Saka Mwari manje anoresista the proud. He'll exalt the humble. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Verse number 13. Yeah. But in keeping with his promise, we are looking forward to a new heaven and a new earth. The home of righteousness. A new heaven and a new earth. Yes. And that new heaven and new earth is the home of righteousness. Yes. It's the dwelling place of righteousness. Yes. So it means those who are righteous, Yeah. they will live into that new heaven and the new earth. Yeah. Lesser and righteous are happy them. Yes. So we are looking forward to a new heaven and a new earth. Yes. Ndosaka mchona tichizotaura songe tisina basa nezvimwe zvimwe. Yeah. Kuti ndonetseka nezvinhu zvepanyika pa ndozvidi nyika inei Yes. inoparara. Yeah. I'm looking forward to a new heaven. Yes. Hakutengeswi mafoni ikoko. Yes. Abrahamu chaiye asvika muKenani. Hallelujah. Amen. Hakutengeswi mafoni ikoko. Yes. Zvemafoni zvezvapera. Yeah. Zvino kana unge wakakonzendeka nemafoni usina kutenda. Yeah. Panoparara mafoni newe zvese. Yeah. Yes. Amen. Amen. Hakutengeswi mota ikoko. Hakuna makaseyo. Hakuna muchato. Amen. Unozosokora mwari kuti negungwa kune kusina gungwa. Yeah. Inenge yalendi che. Yes. Saka fishing kune kusina. Yeah. Hey. Yeah. Hallelujah. Yes. Yes. Verse number 14. Verse number 14. So then, Dear friends, since you are looking forward to this, since you are looking forward to a new heaven and a new earth, yes, make every effort to be found by him spotless, blameless, sinless. Yes. Make every effort and at peace with him. What is the effort you can make? Believe the word of Jesus Christ. Yes. And be baptized in his name. Yes. For the forgiveness of your sins. Then you will be found sinless. Yes. That's the effort you can make. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Varume. Yes. Verse number 15. Verse number 15. Bear in mind that our Lord is patient. Means salvation. His patience means salvation. Just as our dear brother Paul also wrote to you with the wisdom that God gave him. Yes. So matsamba apo ese. Yeah. Akanyora ne wisdom yakapawa na Mwari. Yeah. Saka it was God's wisdom that caused Paul to write that women are not allowed to teach in the church. Yes. It's not his opinion. It was not his opinion. Yes. It was the wisdom of God. Was Peter is witnessing that. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Verse number 16. Yeah. He writes the same way in all his letters. He writes the same way or the same thing in all his letters. Speaking in them of these matters. Speaking in those letters of these matters. Which matters? Yes. New heaven and new earth. Sakatsamba Paulo dzese anyora about the new heaven and the new earth. Anyora about the salvation of the believers. Yes. Dzese Mwadiza Paulo dzese. Yes. Anyora zvedenga idzo nenyika itsva. Yeah. Anyora zvokuponeswa kwanotenda. Chete. Haana kunyora zvokutenga motokari.
Hallelujah. Yes. Yes. His Saka letters, zvekuperekedza kutidzisa kumadzimai zvine chekuita nekuponeswa izvo zviya. Kana mazviramba kuna kuti maramba kuponeswa. Kuna kuti maramba Mwari. Hallelujah. yes. Yes. His letters contain some things that are hard to understand. Yeah. My letters are pro manje. No challenge. Ano contain some things that are hard to understand. Amen. Paulo ukwanzwa anyora achiti vakadzi ngavashonge nguo dzakafanira Yeah. vaine kunyara nekuzvidzora Torah. vasava nevhudzi rakarukwa Yes. kana nguo dzinodhura Yes. asi ngavashonge mabasa kana ukazonzwa ati asi As kuda kuti zvaataura kuzvese hazvina basa has been nullified. zvaakuteera after asi ndo zvinguona Mwari. Yes. Amen. Saka munogona kuisa mutemo wekuti vakadzi vekuchechi kwedu vanopfeka hembe refu dzinovhara tsoka. Yes. Amen. Amen. Vakadzi vekuchechi kwedu havapfeka hembe dzinodhura. Hembe inodhura inoita mari. Pauro akati ngavasapfeka hembe dzinodhura. Saka hembe inodhura inoita mari. Tamari. Uye hembe inodhura kwauri muZimbabwe inodhura kumunhu ari kuAmerica. Nokushoko rinoshanda kuAmerica ka? Yes. Rinoshanda kuCanada. Yes. Hembe inodhura mukadzi wako kumupedza nhamo inodhura munhu ari kuAmerica. Aiyo. Kana kuti ari kuSouth Africa inomudhura. Saka hembe inodhura inoita mari. Tamari. Kunonzi kudhura kuita sei? Kunonzi kudhura kudi. Iwe. Yeah. Hallelujah. Yes. Kwakutambudzana nevakadzi kuti muri kumusoro. Yeah. Fundisa itonyengeterera mai vane tukwa ndakadayo. Akanzwa mushe makati zvimbe zvimonzi kuti greater pro tebracasteke heta glo. Tona mai. Makarukwa kai. Makarukwa kai. Iwe wakakatadza kunzwa nwadi yaPauro. Yapauri. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Peter achitobva kuti nwadi yaPauro yekuna Timothy chapter 2 haina kunzikwa. Yeah. Akazoitaura kuna chapter 3 Yes. ya First Peter. First Peter. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akatozoti kushonga kwenyu vakadzi ngakurege kuva kwekunze kwekuruka vhudzi kana kushonga ndarama Yes. kana kushonga nguo. Yes. Kuda kuti Peter kana tikati ndiwo zvaareva toti vakadzi ngavarege kurukwa vhudzi vogerwa zvakanaka, voregewo kushonga maringi egoridhe nemanecklace zvakanaka, voregedzawo kushonga hembe. Yes. Toti handei kuchechi Yes. vakadaro. Yeah. Ndo zvazvinoreva izvi kana matora semutoriro wewe Yeah. vanofanira kuuya vasina kupfeka hembe. Yes. Hey. Yeah. Amen. Amen. Anodzokorera zvemashoko ekuti asi Yes. ngakuve munhu wakavanzika wemwoyo Yes. akashonga zvomweya munyoro Yes. wakanyarara Yes. unokosha kwazvo pamberi paMwari. Pamwari. Kuda kuti akutaura kuti munhu kana achinzi akapfeka Yes. anofanira kunge akapfeka zvomweya. Yes. Saka Pauro anoti vose vakabhabhatidzwa muna Kristu vakafuka Kristu. Kristu ndiani? Ndiye rudo, ndiye kururama, ndiye kunaka, ndiye utsvene. Saka anopfeka izvi munhu wemukati. Ndo nguo dzowakarurama. Ndo nguo dzevakarurama dzevakadzi vanoti tinonamata Mwari. Kwete kuonesa vanhu nhamo, kuchekesa vanhu marokwe, tapfeka ire Amen. Amen. Hallelujah. Amen. All right. Hangenaye Peter Timothy. That are hard to understand, which ignorant and unstable people distort. Nwadi dzaPauro dziri hard to understand. And ignorant people, Yes. not ignorant preachers. Yes. Amen. Yeah. Hanzi vanoita sei? Which ignorant people And unstable and unstable people distort distort as they do the other scriptures as they do the other to scriptures, their own destruction. and they distort those scriptures to their own destruction. Yes. Taking a scripture and you preach about money. Amen. Yes. Saka ukaverenga scripture ukaparidza about money, what distort a scripture to your own Destruction. nevanokudi nevanokunzwa. Any scripture in the Old Testament ukango preach about money, what distort a scripture? Yes. Because every scripture in the Old Testament it talks about Jesus. Jesus Christ. Yes. Hakuna chimwe futi
Yes. inotaura nezvani? Jesus Christ. Nezvajesu. Yes. Amen. Hauna kunzwa Leviticus chapter 11 Yes. ichiti musadya mhuka zvisina kunaka? Yeah. Yaitaura zvajesu iyopa. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nguva yajesu yazokwana Peter akunzi chiuraya mhuka zvisina kunaka udye. Yeah. Zvikanzi muromo wangu hauna mbodya mhuka zvisina kunaka kubva ndichiberekwa. Yes. Zvikanzi usina chinhu chakasikwa naMwari asina kunaka iwe. Yes. Pauchine tsvina. Yeah. Uraya udye mhuka iyi. Yes. Amen. Ari kunzi nguva yakwana chienda unoparidzira vahedheni shoko. Yeah. Ndo mhuka zvisina kunaka. Zvisina kunaka. Saka kudya mhuka zvisina kunaka kuparidzira vahedheni nguva isati yakwana. Yes. Saka nguva yakwana kuti mhuka ngati chidyiwa chienda unodya mhuka iyi. Chivaparidzira shoko. Chiradzo chichipedzwa kuradzwa chikwira kudenga kudai zvikanzi kuona varuma vahedheni. Yes. Ndinda vatuma chienda navo usinganyunyute. Yes. Kunyunyuta kuti kudi kuti handina kumbodya mhuka isina kunaka. Yes. Amen. Amen. Andiona nyaya yeLeviticus Yeah. yakutambudza muapostoro. Yes. Atidye nguruve, atidye dzuru, atidye muramba, atidye haka. Monetsana netsamba dzaPauro. Yes. Haleluya. Amen. Ya, kurasika kwamazuva ekupedzisira. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Ya, ndo nyaya yacho. Yeah. Yes. Verse number 17. Verse number 17. Therefore, dear friends, since you already know this, be on your guard. Be on your guard. Be alert. That you may be carried away by the error. Inzwa, chichenjererai kuti murege kutorwa nedzidziso dzenhema. Era zveshuwa era iri kuparidzwa panyika pana Of lawless men. Amen. Ichiparidzwa ne-lawless men. Who are lawless men? Those without love. Yes. What is love? God. And when one does not have love, he has no God. Yes. And when he has no God, he is lawless. Yes. Because the word of God is the law of God. Yes. Amen. So kana usina shoko uri lawless. Yes. Saka vanhu vasina shoko ndoona vachitaura izvi vachikukanganisa. Saka mutonzi be on your God. kudai kuti varume kana matotenda shoko iri hamuchangoti munhu wese so anguva achibati amen mototeera ure. Yeah. Anguva achiti jesu mototeera ure. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Pauro anombonyora kuna vaFilipi. Is it chapter 1 verse 15? Imbonzo vaFilipi Pauro achitaura imwe nyaya kudai. Furashona tini. Philip chapter 1 verse number 15. Hanzi ina Pauro. Vamwe havo vanoparidza Haisi. Saka chapter 3 verse number 15 or 17. chapter 15. Yeah, chapter 3. Chapter 3 yaPhilip verse number 15. Naizvozvo isu tose takakura Isu tose takakura. ngative nomwoyo wakadaro. Ngative nemwoyo wakadaro. Kana imi muno mumwe mwoyo Kana imi muine mumwe mwoyo. Mwari uchakuratidzai saizvozvovo. Nini handina chokuita naizvozvo, asi Mwari achakudii? Achakuratidzai. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Paripo panotaura achiti ivai vateveri vangu mose. 17. Number 17. Yeah. Hama dzangu Hama dzangu ivai vateveri vangu mose, ivai vateveri vangu mose, natsai kutarira avo vanofamba saizvozvo. kana makutofamba muchitungamirirwa nevanhu, chinyatsai kucherechedza vanofamba sezvakaita vanaPauro. Sezvatakutungamirirai isu. Varume, mukaona vafundisi vari machechi vachikutungamirira, nyatsocherechedzai matungamiriro nemafambiro avo kuti vari kufamba sezvakaita vanaPauro. Natsai kutarira avo vanokutungamirirai sezvatakutungamirirai isu. Nekuti Peter ari kuti ndiri kunyorera vose vakagoverwa kutenda kumwene kwedu. Saka katungamiriro kakaita vana Peter nana Paul chechi ndo katungamiriro kanofanira kutaswa pavatungamiriro varipo nhasi, kuti vari kufamba here semafambiro akaita vana Paul, vari kuparidza evhangeri yakapadzwa nana Paul. Musangoteere varume nekuti munhu ati Jesus. Tinodzokazve, vana Paul vakafamba sei?
mushoko raMwari tinoona kuti hakuna mumwe wavo akambotanga chechi. Ndokuma kutungamira kwakaita chitarisai vanotuma basa izvozvo nguva ine. Saka mukaona munhu atanga chechi kuda kuti mafambiro akapesa nani aMwari naanapo. Saka musateere munhu akadaro. Asi hatisi kuti vanhu vese musavatevere ba, nokuti vakatonzi vazhinji vachateera kuteera hwavo. Saka vashoma vakasanangurwa ndo vari kunzi musateere vanhu ivavo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Roma chapter 16 yoti kuti, is it verse number 8 kana kuti verse number 16? Amen. Roma chapter 16 verse number 16. kwazisana ino kusveta na kuchena. Here. Verse number 8 must be chapter 16. All right, verse number 17. Number 17 Inoti, zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu. Pauro ari kunyorera vanhu vakatenda kuna Kristu, ari kunyorera chechi yaKristu, ari kuti ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu, kuti mucherekedze avo vanopesanisa, kuti mucherechedze vanhu vanoparidza vhangeri rinopesanisa navanogumbusa, nevanogumbusa, vachiita zvinopesana nedzidziso yamakaridza imi, kana kudzidzisa zvinopesana nedzidziso yamakadzidza kubva kuvapostori. muvanzvenge. Vanhu ivavo kana vauya muvanzvenge. Yes. Amen. Amen. Ani manhu vashoko ratataurai, pakauya mumwe mufundisi panapa anotaura nopesana iroi, zviri bheta kubva panoenda kumbowo munzvenge. Inzwa chinoita kuti uvanzvenge chi? Number 18 Yes. nokuti vakadaro Nokuti havabatiri vafundisi Ishe vakadarowa havabatire Ishe Jesu Kristu wedu Kristu, ya asi dumbu ravo vari kushandira dumbu ravo. Ukaona vauya panapa vakutanga kutaura kuti marada kuti uite mari, vari kushandira dumbu ravo, varida kuti vapezera wavo pachivo. mari. Saka vanzvengei, vanoshandira dumbu ravo nokuti Mwari wavo vedumbu rani Ravo. saka dumbu ravo rikazara Mwari adi anamatwa. Unzwa kuti praise God, God bless you. Kana mapa zvipo ndopa God bless you. Havabatire Kristu, vari kubatira dumbu ravo. Saka tine vafundisi vakapinda basa rechifundisi kupindira kuti vaone mari yekudyara. Vari kushandira dumbu rani Ravo. ravo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa, Vanonyengera mwoyo yevanhu vasina zvivi namashoko avo akanaka nemashoko avo akanaka. anobata kumeso, Unobatwa kumeso nemashoko andoona uri mari. Zokuda kunzwa utombera sokuti ya amen. Wataurwa mashoko anobata kumeso. Mwari anoda kuti uite mari, Mwari hada vanhu varombo, Mwari hadi kuti vanhu vatambudzike. Amen. Amen. Kana ati Mwari hadi kuti vanhu vatambudzike, Peter oti kutambudzika kwedu kuripo. Amen. Amen. Ndekwechinguva chidiki kwakareruka, asi kunotiitira kubwinya kwakaisvonaka usingaperi. Amen. Amen. Pane rumwe rugwaro Pauro oti itii mufaro bedzi kana muchiwira miito mizhinji, muchiziva kuti kuitwa kwokutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Pane rumwe rugwaro oti vose vachada kunamata Mwari nezita raJesu vachatambudzika. Onzi Mwari hada vanhu vanotambudzika. Vanzvengei. Amen. Amen. Paul andoti kuti it is necessary that you should suffer. On our way into the kingdom. Amen. Amen. Hallelujah. Saka wakati Mwari hada vanhu vanotambudzika, ndemumwe Mwari vari kushandira dumbu rani Ravo. ende vari kutoka mari zveshuwa. Vosaka muchiona kuti vakataura vakaona vanhu vachinge vati wandei vanoodedzera kuti kana paine anofa ngekusapota basa raMwari, and hatisi kumumanikidza, hati kucheteri. Kana uda kutsigira basa raMwari uya. Amen. Amen. Hallelujah. Varume, nyaya yatiri kutaura panapa inyaya yeupenyu husingaperi. Chapter 19 kuti kudeya zvakazarwa. Ndofunga tikapedzisira ipapo zvinoita zvakanaka. Hey, handoda kuno chapter 19 ndoda vhesi ya
verse 19. Zvakazaruka chapter 19 verse 19. Yes. Zvino ndakaona chikara chiya Ndakaona chikara chiya namadzimambo enyika nehondo nemadzimambo dzavo enyika nehondo dzavo vakaungana kuti varwe naiye wakanga akatasva bhiza. inzwai varume, madzimambo enyika inei vanonamata chikara, vanoteerera chikara, vanobheka chikara, vanokondirwa nechikara. Saka Jona ari kuti ndakazovaona pekupedzisira vaungana nechikara pamwe chete kuti varwe naKristu. Madzimambo enyika inei. Amen. Amen. Vafundisi moenda kunoita musangano navo muchivati makaropafadzwa, Mwari akakupai basa rekutungamira ivava. Haleluya. Amen. Yes. Ipapo chikara chakabatwa pamwe chete nomuprofita wenhema. Izwa, chikara chakabatwa pamwe chete nemuprofita wenhema, Wakaita zviratidzo pamberi pacho akaita zviratidzo pamberi pechikara. zvaakanyengera nazvo. Zviratidzo ndo zvaakanyengera nazvo vanhu vanogara panyika. Vaya vakapiwa chiratidzo chechikara Vakachenjerai kuti zviratidzo zhinji zviri kuitwa, mamiracles mazhinji ari kuita kuti munyengerwe. Amen. Amen. Akanyengera vaya vakapiwa chiratidzo chechikara, Navainamata mufananidzo wacho. navainamata mufananidzo wechikara. Izwa, uyo mumwe mufananidzo wechikara wakaiswapo uri pana Samura Machero, mufananidzo wechikara iwoya chiri kurepresenta paganism, icho chiya chakaiswapo. Amen. Amen. Haleluya. Amen.